Gunjga. Gunjga Emmanuel. Gunjga Emmanuel ndimi. Taungwa Tendai. Nyaungwa Tendai ndimi. Wow. Right. Ndimi. Nyaungwa ndimi no. Saka mbere nyari pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezvara vanoda pfuma yavo yamakawirirana uya nembowo dzako chitupa nemaredari kutaura izvozvo zvendimanyo munzwa zvichitara kuna Tendai Nyaungwa aina mukoma wake. Alright, into tezvara Gunjga. Timanyo taura. Ndimanyo Gunjga zvitaura nezve zveroora remwana wangu ana Gunjga. Hapa ni mkomana wake musi wa 15 mwezi 1 na 06 akasvika akaanza miri katika foja titaurire hedu papfuma kazhinji totarisira mombe danga nerutsambo kuti ndezvipi akabvisa here, pane chaakabvisa here, hapana chaakabvisa. Akabvisa basi chendaona akabvisa kusvika pabadza nekuombera. Aombera izvi dzakauya dzakashota kaini kuti mwana kuti haikuya mangwana. Ndozouya saka mbudzi imwe chete. Right, nechi padanga makachajana chii padanga titarisire kana kupa mabharani mai inotsika yababa inotsika dzimwe 2 dzemari 11 dzine 2 dzinotsika redinesa plus 11 dash handiti rutsambo wange iri mari rutsambo nezvipfeko Some 20,000. 20,000. Noisa pa 2,000. Rutsambo 2,000. Noisa pa 2,000. Right, izvo zviri kutaura handiroora rangu pamusoro yechangamano nawo handiswiramo asi kuti inini ndofunga ndosenzera ndiri kuSouth Africa. Ndakauya muna February ndakatoya nechipepa zvavo baba ndandiri kutounganidza pfuma izvo nditi kunosvika pamwedzi uyu zvinhu zvinenge zvaite sei zvakwana. Kana mupurisa makatuma ndakanga ndatokumbira kuti ndimutaridze zvinhu zvacho musi wacho nekuti ndakada totenga zvipfeko zvababa ndikuunganidza mbichana ndienze chipfuma yangu. Zvipfeko zvapo zvipfeko zviriko kunge zvababa namai zvamai zvansa zvapo ndaiti ndichazotora mudzimai wangu ari muno handingakwanisi kusadza zvipfeko zvamai mudzimai asi right ko mombe mbiri idzo pari zvino handisati ndanadzo asi nosvika August kupera kwaAugust ndinokwanisa kundasanganisa. right tombudzi mbudzi iripo kana ikanzi mangwana chaiwo iripo asi inini mubhuku mangu makamakwa mbudzi 3 dzese dzakaenda kasi handisi kupokana nazvo ndinowapa mbudzi yacho nekuti handisipo nekukakawadza. hanzi mbudzi munotora mangwana shaka dare oita sei mambo tiri kupanzwa kuti zvimwe zvavapo
ndiri kuenda kunyange asati ataura pamombe ito saka ndopata kuti dai wanga wachichema iwo waitozochema wari wega isusu tikachema asi pamutemo kunyange hanzi zvisati zvabviswa kana chimwe isusu tinonga taakutoti masungiro ekuti natuwa saka wati imwe dzimwe dzakabviswa kwasara wani kono yababa neyamai neyemachoro dziri nhatu dzimwe vanozobvisa havo vakupedzisira pamari pamombe 11 maichaja mari kamunochaja mari ndibatsira muchamusina chamunotisira mazano kumira kubatsira manidati imi yamunosununguka kuti imari ndakaronga ndairutsira ndikayakuomesa wana wangu mutengo watovura kuti mukeirikuitawo mari mazano aiwa erora kahizoitise kuti mimi maifunga mari dale ungabatsirei ma 200 nemari dale tobvisa chima 150 then 150 times 11 150 majournalist agone mates then utsambo ngatigeze 500 utsambo nemombe mbiri saka mari yatinoti undobvise mbatya kuti dziripo idzi unobvisa mbudzi 1 watimangwana then iri mari tadzibatanidza kati mombe mbiri dzinotsika vanoda dzinotsika plus 1650 plus 500 yerutsambo inobva yaita mari 2150 ndizvo 2150 nemombe mbiri nembudzi 1 unozvibvisa sei kuti tezvara tichiwataure kuti iyo mari kuti vorara kuopedze cash 2150 mombe mbiri nembudzi 1 ndakachikumbira kuti kutanga kupera kwaugasti ndambotaura kweo nenjono ndashanda sei anamauisa mari pamwedzi kutanga rini wati august vakadaro vana ma 200 pamwedzi iyo I think iri right handed anga kwa august ko pamombe mbiri idzo mombe handizviti munobvumira here changamiri kuti mukoma wazoine feedback ndambonoona kuti tingataure sei sei aiwa tinoda kuti mundoite muti dare ratisungira kuti tinofanira kubvisa zvinhu izvi panguva yakati aiwa saka iwe unoda nguva yakadii pamombe mbiri mombe mbiri ndaikumbira kudzibvisa kana muna December nendamboshanda December wobvisa mombe mbiri asi August unenge uchibvisa 200 December wacho unozotoisa futi 200 plus mombe woendesa nemombe dzacho zvova zvapera mombe 1 muna December plus 200 then wotokupa futi mwedzi mitatu kuna March wobvisa apo futi 1 ne200 yako yemari then wekupedzisira ndo waunozobvisa wechi 11
mwedzi wechi11 ndo paunozobvisa 150 yasara iyi. Saka 200 from August. Kana asina kubvisa munouya kudare, dare roenda rondotora zvese pamba pake. Ndinotora kwababa wako. Ndikumbira kubvunza. Tombondaiwana 200 August asati asvika. Unza ndo zvine zvitori rai. Ndinouya kuno kana kuti unza kudare ichirisita wachiuya wachitora. Saka tanga kubvisa August, isakupa August, but munhu akangwara anobva atongoti izvozvizvi kupera kwaJune utotanga kubvisa ma 200 ake kuti rora ripere. Handiti. Saka August tikasvika August 30 usina kubvisa, igogo goye pana baba wako totora mombe zvese pana baba wako. Saka chienda ondodei kuti baba wako asazonyara. Makosi kosangu ndakakuba kwangu ndinokwira $4 kuya $2 kuenda pano padakapisa $60. Saka makosi $70. Hauna $70 here wopite zvara. pari zvino ndotozotoona ndadzokera because pane chinhu chandandikudzadzisa. Nemakosi $70. Ndokumbira munyori pasi kuti kana ndangodzokera ndoita chiona mabharani, but unenge wakumirira mabharani tapika kuti kunyorerwe hauna hesapepa uchinyora tokudaidzira.